aita ruzha kuna mukanya ndiye akurunzira aikunge muri pano kozvino iye hapo marevedzana iri naye takapedzera kutaura naye nezuro zvino aiwa harina mhaka iroro ndichapanda dari rako asi kana ndaripanda pandenge ndanosvika ndanorisiyira ipapo uchadzokera zvakare nekuna samvira iyi womurivedza nondora ndorivedza nhaurwa yakudzudza pauri haina kutanga zuro uno. Tarisa uringe kuti uri mukati menhumba yavabarwa paburusha. Pane zvakawanda zvimwe magadziso aiitika pauri. Asi magadziso iwayo vakuru vako vakanga varipo madzibambo ako aivaisasumudza musoro haingoita kunge zviro zvisina maturo kana kunge zviro zvinogona kunge zvichingoitika. Sandiro iri asi wachitarisa kuti wakura wakapinda munhumba wapinda munhumba yomukaranga kuti uye pano wabvepo kwaunogara ndokwaunogara pane mhepo yakaipa iri kukuronda iwe. Aiwa sandi rako nekuti iwe rako handingaririridzi pane rero asi pane mhepo iri kuronda yakaipa. Ungange wauya pano mukaranga uchiti waperekedza uyu unda ndikurevedza asi wewe hosha dzimwe dziri kutokudzimba dzakafanana nedziri kudzimba. Iwe mudumbu mako munodzimba zvibatanidza nemusana zvichiuya kumakumbo. Zvinaiwanda ngoti ndingopfuura une kwauri asi dare zvaro sandi rako nokuti iwe waita muperekedzi. Mukaranga wakapinda munhumba yakanga yakanaka zvikurusha. Mhepo yakaipa ikatevera ikasvika ikaparadza nhumba. Sandiro irei ndoda kuti ndisvike pane gakava rako. Ndoda kurevedza une chirahwe chauinacho iwewe chiri pamwoyo pako. Une chirahwe chandoda kurapanura pano. Machinda unogara ndorevedza unondiziva i wakambondiringawo zvino nhumba ndobva yaparara asi tarisa uone kuti kubva uri mhandara une jinda rawairota richiuya richizoita bonde newe
hondo iyoyo haina kupera kusvika wapinda munhumba, kusvika wabuda munhumba. Wabuda munhumba ukataiwa, regedzai ndimise imwe nhumba. Uri munhumba yechipiri kai, asi katarisa kanhumba yacho kakuti yaparara zvakare. Tarisa kanhumba yacho kuti ndeye kugakatidza. Sandiro here Machinda machiona chirawe nehoreka tateguru machiona chirawe. aiwa chiri kuoneka tateguru ndochirapanura chirawe. Iyi nhumba yakuparara iyi, hosha dzavapo pauri, asi ukadzitarisa hosha idzodzo wakatobva nadzo kunhumba uko dzichikura zvishoma nezvishoma, dzichikura zvishoma nezvishoma, hosha idzodzo kusvika iko zvino wapa nhumba yechipiri, hosha dzasimuka. Ndo pagombera hosha pauri. Kana ndakakuringa, kukuringa kwandakaita, ndiri kuringa wakazvitakura, asi chawakazvitakura chacho ichocho imhepo, hapana chiro chiripo. Ndandopanda nerandorevedza nderekuti tarisa uonei kuti nguvana yako yekutsika jiri kamwedzi yakadambuka. Sandiro herei hai Machinda, sandiro herandorevedza ndiri kusvika pachirahwe changu, ndoba ndiri kusvika. Hosha yakura iyi ndo zvaakuitika pauri kuri zvino. Ndakakuringa, ndakakutarira mukati medumbu rako imo unotonzwa mhepo kana kunzwa chimwe chiro chinoita sechinogurugudza mukati medumbu imomo, chinosvika panguva yekuti kana uchinge waenda kuchimbuzi unonzwa kuti pane zviri kuda kuitika. Chii? Chinondirwadza, pane chinhu chandinonzwa chichirwadza asi chinozondibaya. Nguva zhinji chinenge chichindibaya kugara kwandini ndakaita saizvozvo ndichitorwadziwa. Zvinenge zvaakukonzeresa kuti iwe wacho utambudzike pakuda kuita tsvina. Chirahwe changu chiri kuti imba yako yekutanga payakafa, naye mwanangu, ava vamwene vako ava vakanga vari kwiri vakaparara nhumba yako yekutanga. Ava winavo kuri zvino waivaziva? Saka ndaakuchidzoka pakuti ndaakuda kuchidzoka pakuti vangazoite nhungamiri yekukuroya pakuti kudini iwe pachako kuti ubude mushama mawakaroorwa, iwe uine imwe nhumba yakatomboparara ukabuda mairi. Mukaranga kunzora ndiri kupanda pano, ndiri kurapanura chirahwe chako. Ndochirahwe chako, ndochirahwe chako. Jinda rako riri kwasi, rapera simba. Kana chekubata hamuchina, mapera hamaita vana vachenuka. Dambudziko richiwedzera kukura. Sandiro here
na machinda tateguru. zvino iyewo muchinda angafarewo here kuti aita mukaranga pasina mbweri? hamusati makwegura kaini zvekuti mungati hamuchada zvekubara vakwiri? chokwadi sekuru takabereka mwana mumwe chete akwanisa 18 years ukazvingobva hava nemwaka mingani? Makumasere. Mwese. wakambondiudzawo zviro izvozvo pawakandiringa pazvivhitivhiti zvaunoreva, ndipo pawakandiudza dambudziko rako. kuita sekuru ndotanga kuona nyasi wandenzvisa tsitsi mwana, asi haisi mhaka yako, imhaka yevanokura kwavasina kuswera. ndikauya ranhasi uno ndikati waroyewa navamwene vako, ndokuti aiwa ndinoda kunhadzurudza dare rako, ndokupa zvandakupa, dare roramba kupera. ndinenge ndarevedza chokwadi here kana kuti ndiye ndarevedza mabhodo? ndevedza wazoisa mubvunzo natateguru. Tateguru wakuti ini ndikauya kwauri ndikati dambudziko rako ndogona kuripedza, ndoda kukurapa, tobva tawirirana ndakubatsira, zvobva zvarega kupera. ndinenge ndataura chokwadi here kana ndinenge ndanyepa? ndomubvunzo mukubvunzo. revedzai. dzimweni dzenguva vanenge vataura chokwadi chavo. chokwadi basa rako risina kubatwa zvakanaka, usina kupora vachirwere chavakureva, vanenge vataura chokwadi here? icho chisina kupera chirwere chako chati ndiyegone. vanenge varevedza mabhodo. siyana nekuparirwa ngozi kana kuparirwa mhosva. ndo zvandiri kurevedza. hondo yakauraya mwisha wokutanga iyo ndiyo zvakare yasvika. ende uchaona kuti hosha iyo zvizvozvi hazvisi kuitika kwauri wega, apa zvakafudza nazvo newe pari zvino, asi ukada kuzvitarisa kukutorai mese verudzi kukuisa yapo vakaranga munotaura shoko rimwe chete. asi chinonetsa ndechekuti vanhu vekumamisha kwenyu imi kurudzi kwenyu munoti aiwata vezvipfugamo izvi zvepasi chigare izvi mumwe nemwe ngaazviitirei nezvamuri kuita. asi hamusi kuona here kuti chapedza muri mumusha chii, chakonzera kutambudzika ikoko chii? ime mchingosiyana munhu zvakadaro. iwo wakatembenge zvakare uchitoona sekunge zviro zvisina kana basa rese. asi iwe pakaparara nhomba yako yekutanga payakaparara wakateka here? wakashora ukati haya zvagara zvechingoda kuitika, hapana chekuita kwako apa kuti uzotekaira. waonei? nekuti wakuona mini rehosha dzakuitika pauri. ndakanga ndichiri mudiki panguva yacho, saka hazvina kuuya mupfungwa kuti chakonzeresa chii. ndosaka ndatanga ndakubvunza kuti pakaparara nhomba yako yekutanga zimwene rako raivapo here? ukati aiwa raisa vapo. ndikati chakakonzera nhomba iyoyo chii? rona dare hapana chakaipa, hapana asiri weropa rako iwewe, hangatanhange kuroya.
midzimu yekwako kana ichinge iripo hazviitike izvozvo. Wanoona dare yanhaurwa yekuti mwana atsva kumusana, mwana atsva padumbu, mai vatsva kumusana, hapana achabereka mumwe. Une zvakawanda zviri kuitika pauri zvatisingapedze nguva ndichitaura. Mviro yekuti pauri uzenge kunoita gomarara rechibereko. Ndokwazvanga zvakuenda, ndo musakani uchiona kunyange ukaringidza mitezo yako ine maminimini anoitika ekuti ungatoringidze kuti paida rusare, paida zvii, chekeira ukatenderera nezviro izvozvo zviri kuramba zvingoita mudzoke. Tenderwa ndanoita mumakereke mese ndakapinda asi hapana chakabuda, dambudziko richingokura. Chinonzi nhumba, hapana muchinda angati aiwa ndine nhumba nemukaranga wangu pasina bundi. Asi tarisa kuti uone kuti iwewe kana mhepo iyo yakakupfumba hautonzwi kana kuda bonde racho. Zvino kana usinganzwi kuda bondepo, iye muchinda uyu anorarama sei? Lava mukaranga ndazvirevedza kuti iwe waperekedza uchiti waperekedza, asi wotori muwere chaiye. Tateguru vawiri vese vauya vese vari munzeve. Zvino ava rako handingaripandikwa zivhitivhiti reuyu ndo rake rezivhitivhiti iye waperekedza. Hazina ngokurevedza zviri kukudzimbawo kuti uzive kuti handakuona. Tingasororevedza zvakawanda mwanangu, ndo dare rako iroro zvariro. Mumusha menyu mune chikwambo chirimo chechichinda. Zvino ichocho ndo chakarevererwa wapwere karanga yomumusha mako. Saka uchaona kuti iwe uchiparara zvinoenda pane munhu, asi uripo kudai handitowarevedza kuti imbwere yako iyi, imbwere yehanzvadzi yako. Mai guru mukoma wamai ndo vakabereka baba vake. Zvino unozonzwei iwewe kana dare iroro rikanga rabva pauri rikakachikira pane munhu? Unozodii? Matambudziko iwayo zvobuda zvese maurimo zvese. Nochiringa kuti iwe uchidzoka kubva kurutsika mwedzi. Ndopandarevedza ndikati hamusati makwegura zvokuti mungati hamuchada kubara vapwere, asi chatotadzisa kubara ichocho ndo dambudziko iroro rakuwirai. Sandiro here iwe nemuchinda wako nevezvipfugamo, undoda ndorevedza nevezvipfugamo, siyanai nekuparanga mukaranga uyo nokupara ngozi. Unodara ndorevedza iwe mukaranga ava nemuchinda wake vari kuti zimai rakabara muchinda
ndo riri kurwisa uyu kuti abve mumusha nekuti ari mude. Sandiro iri rarirapo zvarakaita iwe. izvozvo sekuru zvatengoudzwa umatengafamba Ndopa ndakubvunza ndikati kwero zima irori ndiro here rakauraya nhumba yekutanga uku wairiziva here? Saka hausi kuona kuti kwawaronhwa nako uchibva kusvika pawasvika hausi kupaona here? Wauda kuita pikeri iri nekuramba uchida kumisa nhumba. Hosha nehosha idzo. Nakuramba uchiita pikeri iri kubara wakwiri. Wobva wapuwa mvere mumhepo. Wogara uchifufutirwa. Takudzika namukudumbu. Harisati rafufuma kadumbu. Rochafufuma zvokuti uchatadza kutekaira naro. unotombokura sekuru Izvimbo iyo. Ihosha iyo. Ihosha yakakura. Ihosha iyo. Siyanai nezvimweni zvisiyei. Siyanai naro. Iro wakatarisa kuropa rekwako. Handingazorevedza nemazita evanhu. Hazvina mhaka izvozvo. Asi tarisa kuropa rekwani? Rekwako. Wokumbirira kune vekwako. Wosuma kune vekwako kuti vakubvumbanure. Ndozvinoitwa dare izvozvo. Kana wagwinya wogwinya. Wobvumbanura. Makarasa midzimu kumusha kwenyu kurudzi kwenyu. Maakuti muri wezvipfugamo. Zvino misha ava madambiro nekuti midzimu yakafuratira. Nhau yako iyi ndozvainoda ichitezvo. Haide zvakakura. Haide kuti ndikuya kuti aiwa ndine chikwambo unohwisa. Kana kuti aiwa ombobo unokoboresa kana venyu. Haiwa. Nhaurwa yako haidi izvozvo. Inoda kupfuma mhepo yechikwambo iyoyo pauri. Wosuma nekuzvisuma kumadzitateguru ako kurudzi rwekwako. Kana zvagachirwa kusuma ikoko ndakuchikupa mitombo yako. Ina handingatange nekukupa mitombo usina kutanga wasuma kune vekwako. Unonzwa zvandorevedza? Unotanga wasuma kune vekwako kuti nine vekwako tiite murwa pamwe. Handingaruhondoka ini dzemurudzi rwako ndega. Handina dzinza newe kai. Ndinotoda vekwako vauye tiite murwa pamwe. Asi kana taita murwa pamwe, hondo yako inobva yapera. Ndo patinochizotanga kutarisa kuti kuseri kwako kune mhepo here iriko. Kuri zvino hatingataure nhaurwa dzemhepo. Nekuti mhepo huru yakaipa ndo iri kufamba iri pauri. Tarisa kuti kana youya yokupupa jambwa nemunyama, unongopomerwa mhaka dzausina kupara. Hauna waunoitira chakanaka, anotenda nechakanaka. Vanhu vese vari kukumukira. Wakuda kuwiwidza here mukweshi? Sachema. Aiwa harina mhaka mwanangu. Ndichakubatsira. Asi kunoenza wechakaipa. Nerimwe rezuva aiva madziva anoita mazambuko. Aiva madziva anoita mazambuko.
zvino aiwa ndodare rako iro. Saka zvauchaita pano mwanangu, ndichakupa mutombo wako pano unoshamba, ndokupa mutombo wako wekunopfungaidzira. Kana wapfungaidzira waita izvozvo, paunenge uchipfungaidzira unenge uchisuma nekukumbirira kunenge kwako, uchisuma nekukumbirira nekuramba mhepo yakaipa mwanangu. Usarambe mhepo yakaipa uine chinya kuti wozopedzisira wakurevedzana nemazita evanhu nekuda kwekuti unenge worwadziwa. Usapande iroro. Dare rimwe nerimwe rine mapeterwani aro. Kana uchizviita izvo zviite moyo wako wakasununguka. Pawasvika pano mwanangu, hauchina rimwe dare rauchazotekaira uchitekairira nhauro yakafanana neizvi. Dare rako ndichariita pasina muripo. Dare rako ndichariita pasina muripo mwanangu. Asi nerimwe mwaka upenyu uchauya padare pano uchifara nemuchinda wako. Kuchema kwako ikoko ndokwekupedzisira. Uchazochemazve nedare rakafanana neizvi. Asi utete sahwira kusvitsa pano. Utende sahwira kusvitsa pano. Dai pasina sahwira iye waifa uri kunze. Kana wanetswa nedambudziko, changa chasara pauri ndechekuti uzviparadze, uzviuraya. Zvino aiwa harina mhaka. Dzinza harifanire kusara shure kana matambudziko achinge awira sekuwira kwaakakuita. Sandiwe wega mudzinza menyu, makawanda muriko, asi mutoro uyu wakautakura wega nemuchinda wako. Muchinda wako amborwa, kana pfuma nepfuma yaparara, muchirwisa, achirwisa kuti iwe uite zvakanaka. Neorega tateguru ndorudza ndorevedza riri munzeve. Pfuma yemuchindi wemukarango yakaparara. Riri munzeve. Muchinda achizama kurwisa kuti aiwa mukaranga ndomirana yemukaranga ndewangu. Ane mwoyo wakanaka muchinda wako. Vari vamwe vaide vakatofuratira kare kare, asi nazvino uno ndiri kumuona akazodomara parutivi rwako, kurevedza kuti kuuya kwaukaita panapa inhauro yemapadza yakunetsai kuti mutekaire mese. Dai mapadza anga aripo madema uya mese pano. Mutende muchinda iye. Kana wagwinya wakuonekera nzo, wakuti aiwa zvakare ndezvakare. Vakaranga munozviita izvozvo. Pane apa ndo nhumba yako yauchasvika kupararira uri. Asi iye ndichazomuda kuru. Asi ndozomuda kuno anouya achifara nekuti anenge aona kugwinya kwako iwe. Wabva dunhu ripi? South Africa. Joni. Aiwa harina mhaka iro. Zvino ndaakupa mutombo yangu yandarevedza pano. Asi mitombo yangu unoishandisira pano. Munzora ndorevedza. Uchaita mazuva ako maviri uri pano.
uchishandisa miti iyoyo uri pano. Haiwa rechitatu kunyange ukachichikaira unenge uchikaira, asi ipapo pacho unenge wapfurwa nemhepo. Unorinzwa mukweguru urevedza nemukaranga kuti aiwa yeri zhambosunzumara pano. Urevedza ako nemadzisavhiro ako kuti aiwa ndambobatwa kunona tateguru kunzi aiwa timboitawo ruzuva rwangu ruviri ndichipfurwawo nei chemhepo. Haruna mhaka iroro mwangu. Chiuya ndikupe mutombo wako. Pamunenge muchitona muzvivhiti munenge muchingoti hapeno zvavanenge vachingoita wepo. Munenge muchiti mabhidhiri kana neoreka tateguru vanenge vachiti kudini vakaranga. Meno mazita vanorevedza tateguru. Zvinovazvona kuti wapasika pano uchadzokera kunzoko chinorevedzera kune vamwe kuti aiwa ndakatsika dara tateguru. Oh,